Hello, people. My head. Yeah. Alright, she say, people. Not just say it. Mori boy here. Happy Sunday. She say, Kuri say, Komuri. Happy Sunday. My J, Muri say, my JJ, Natasha, say. Yeah. Izvo zvangu zvese tinenge ndite 1 second kudai chimbomirira vanhu ndikire pane zvaasvika freeze. Chimukofera changu chaiye chinomboonererwa saka chachiri pafrozen mode chazoita munyaradzi zviri seiko zviri sei munya uri sei munya Elizabeth Maretowana zviri sei Chris Madakwana uri sei sande yako Joyce Mhlanga kuri sei ikoko ngatione kuti chikambofuriza manje ka ndisingachambokwanisa kana kuita chinhu. Natasha uri sei Victoria Mutswisha zviri sei Betty Muzondo hanzi nakudzai zanotugere. Happy Sunday zviro kaweekend katopera kaka shamwari iri manje handichatombozivi dzingongwa pane ngombe ndakatombokanganwa kuti nhasi chitatu here kuti nhasi chingani uona manje nekuti ini handichatomboziva kuti weekend ndeipi isiri weekend ndeipi handichanyatsa kuzvihwa ini ndofunga ndikaenda kumba ndokunyatso ndichinyatso kuhwa weekend yachoni manje kunyatso kuhwika especially ukabva kusvondo there is that feeling yaunaita kana wabva kusvondo so kunyatso kuva kuti ndamukira makuseni kunohwa shoko wodzoka wakanyara zvamainyara izvezvi ndo zvaunodzoka wakaita. Ndikuita ndichigadzisa chinhu chachafuriza apa chachiramba bhozi ndikangochisiya ikafuriza futi handichatokwanisi kuita sei kuchipedzisa chinhu chacho 1 second chete ndiye ndatopedza ndo ndatanga ngupinda vanhu ndichivamhorosa kunoku hakuna svondo kwandiri ndiri kuna kazeni wangu uko inopindwa manheru yekune kazeni wangu ndo yandinoenda apa zita racho ndatoikangamwa asi ndakanganwa zita rechechi yataienda pandindi paholiday panoenda kwakazi watching church service. Oh, thank you. Let's see ndiani mwera papa yamanya zeudatsatsa kuri sei Charity Katsande Tandiwe Masuku Chanel Admire Susan Siapi Lady Boss Cheryl zviri sei Pauline Zambus Susan Namurisa Tawanda Madzoto kuri sei ikoko Susanna Zim Precious Samembere Yevai Mangara Fungai Juri Locadia Chadunga Jordan Buru kuri sei Liberty Mataruse kuri sei Yevai Mangara sei thank you guys mirai tione ndichipesa kekupedzisira kanga kafuriza futi apa wandapedza kandoke kupedzesera. Alright, tanga story yangu guys iya nhasi manje ka ine munhu pasi guys ndakaita drama first time kukwira bhazi ndakabata green passport yangu ndo yanga iri first time kutorawo passport yaingova madhuna mutuna oga madhuna mutuna Jesus takaita drama right ichida kutochipedzesa ichi ndikuudzei mabiribobi andakaita pandakaita kuSouth Africa ndokwandaizoenda kunodzidza mirai 1 second ndendapedza ndichangoita peruse through kuzongoti ndoibatanidza nemistake yandakazoita futi pandakadhata this other guy think ndichangoita peruse
through. And this would have been a deep because it's really worth it, guys. But my story times, it's better to focus on myself rather than focus on nema mistake ana chimuti mumati machimuti iwaya, but ndichangoita peruse through that story because it's a mistake I did inini, and to honor kuti this is a mistake I did, and I maybe kind of ndakambodzidzawo from that mistake. Menoti handauzoirepeata here ngatione kuti ndandava papi manje, ndandava papi. Tiomboresa 1 or 2 Audrey nyama dzavo sei ruva rashe kaukau Michelle Mugandane tsom terere zviri sei tsomuterere rabva raramba kupinika zita rako tsomuterere. David Makuyana, Susan Siapi, Suzanne Nyamadi, Blessing Mofati, Bridget Matava, Tinotenda Maveneke, Tendai Gazimbe, zviri sei Precious Fili, Brigetta Tanyara, kuri sei Plaxedes Muyambo, Cecilia Takarasima, Tsitsingwarai, Yevai Mangara, kuri sei Alice Zuze, how are you? Alice Zuze, Jesus Christ, mina ndichoswapa izvozvi iende kudhata. Ai guys, yakuda kuti muri kunyererwa ndigirini yangu panapa yakungotanga kutoendera kudayo sandaya ndisatatanga kutaura nyaya yangu disclaimer. Story time, I have to put my disclaimer all the time kuitira kuti pepa padzidze dzakuzopidigudzwa dzakutenderera mobva maziva kuti pakaiswa disclaimer. Nyaya yangu yatotana yanhasi, especially yanhasi because my former classmates angu anenge ari pano, saka handitauri mazita avanhu. Number 2, I try by all means to focus on zita rangu inini pamastory times. So mamwe acho nini ndinenge ndizomata remove ndikaona kuti akanyanya kuti attached, especially pamwe nevamwe vanhu vaunenge pamwe usingachatombozivi kuti vari kupi kana kuti pamwe vasingafari kuzoona mavideos. But most of the people vandakadzidza navo, they are always on my videos kuYouTube, vanondisupporta zvangu, but normally ndino respect their privacy as well. Number 2, if I made a mistake, I made a mistake. Everyone akaita mistake mulife make, hakuna munhu uri perfect. And number yekupedzisira ndakutanga kutaura nyaya yangu haina effect yairi kundipa right now mukati meupenyu hwangu. Dzinongowo nyaya tichitandara handiti nhoroondo, not kuti pane magrudge anenge aripo. Nope. Right. So zvakaitika ndezvekudai also. Handipepe ndakudzai ndaigara kwamedhemeve ndazobva kuya ndazonzi ndakuenda kuchikoro. Tanzi ndakuenda kuchikoro pepe. Pane pandakaskipepe kuti passport. Pandakanotora passport. Ndaisatomboziva kuti kumapassport kwacho ndekupi what. Mind you, hazvanzi yangu yendekudza kuti inoteererana neni was always there for me. So ndadi pepe. Mari yekumapassport mazuva iwo I think yainzi titore yacho ni handisingachazvi kuti yanga iri mari yatengeka kuti handisi kuti yanga iri ma40 something here kare kacho kana handichanyatsa kuzwa ngari vanhema. Ndobva tapuwa special one kunzi imimi inde inotanga, saka tasikazofana kunomira mumaline, tainda tiri group. Ndokubva tatoinda pepe, tatodanzwa tainda. Takatotora takawanda tiripo ipapo tatora mapassport edu, but pakunotora painzi tofana kuzodzokana kuti after 3 days. Handiti. But now takanzi imimi mari yenyu mutabviswa discount, but tanzi modzokera after 3 days. Tanzi modzokera after 3 days pepe. Yangu passport chete ndo yakabuda. Sevamwe bvanzi mozodzoka. Handiti ndozvakaita yangu yega kanzi ningi inini. Kana singari zvimwe musikana kazonzi yake yakutongopeswa kuzodzoka time. Ndatopinda mumakusenseni mutaura ndichitobuda. But hangu pamari yepassport baba apa ndo pavakazondipa mari yepassport. Vakutoona kuti zvinhu zvizhinji zvatobudirira chichi ndo pavani pachi mari yekuzotoresa passport. But dzemakombi dzese zvimwe zvaizodiwa brother yangu yaita chip in. Baba bvatouya plus pane paidiwa chitupa chababa vangu ndopangu vauya ndopavakabva vadi vasvika vakandipa mari yekuti ndotora passport. Ndavaudza kuti handina mari yepassport, panodiwa mari yepassport, vakandivigira kubva kumusha. Ndadi pepe
Tatonzi pakudiwa mavisa uku manje from this stage manje pakazonoti shua akutoenda kuchikoro mwana uyu bongo wangu akuchitsvaga mari manje, but I think zvavaita vangu vakubika mandari anga akawandisa kuti nhasi ndikabuda mangwana ndikubuda mangwana ndikabuda mangwana kudi mangwana chose rimwe rodaro saka vakaita mandari anga akawanda kuti mari iyo izenge yakuita sei isazonyanya kunetsa. Saka pakapa chinzi paridiwa mari dzemavisa, mari dzemamedical iniwa yaya kuti munonotorwa mamedical reports, pane report yaidiwa ipapo, mari dzemafingerprints dzanzava matimes 2. Saka ipapo baba manje ndo pavakaita sei pavakasanga kuita chip in achandoza ndisingareshi vakati ndakuenda kumusha. Ndaenda kumusha manje ndakuchindobika doro sedoro vakabika ndari yakabikwa ipapo kwete zvekumboseka bika mandari avo aya mari bhayadi bayawanikwa ndabva ndatora mavhisa yangu ndatora zvese zvaidiwa ndichipuwa nababa wangu zvadii pepe vazopuwa date vati bo vatozokwira bhazi vauya zvavo kuHarare bva ndatoperekedzwa vedu vati akamuka bangu kana kukanzi uri kuenda kwakatika 4 AM unenge wamudzwa kunzi mukanogeza time dzinotibatira taipapo kana kuti ndachinosvika taipapo ndakamuka 4 AM tatamuka tichifamba apa ndadaenda kupi kuna 4th ndokwataida kuenda kunokwirira mabhazi ikoko vedu wega kobeanonzi town anga Saturday andava kufamba saka ndaiva ini nezvazvangu zvangu zvese namai vangu tigumuka mako seni maona manje ndopatakamuka ipapo remember mani ipapo ndetingoone chimwe chimonaki chandanga ndangotengawo ndipo pandakanga ndatengawo chibhomba jaketi changu chimwe soo ndochandatoti chiri special mira munzwi nyaya yebhomba jaketi zvaikaita manje maza zvibhomba jaketi zviya zvava zvapinda zvaiva nemabvindi umu mumanje umu zvaiva zvaiva nenigirikini zvaiva nemabvindi kudaiwo soo zvaiva nemabvindi zvaitawa mabvindi kudaro manje ndo zvandaiva nazvo ndadero pepe zvimwe zvanga zvikuru zvajini zvandaiva nazvo apapa mind you manje ndasingapeki matrauzi pamberi pani pababa vangu musiwo ndakaita zvivhindi hakuna zvekuzviita ndobva ndapfeka zimutrauzi zijini rangara mazuva evo ndopapapinda mazijini haya anga akangoti ringe riri dhaki blue wati ndo randandinaro richitofamba richiungana nezijaketi rangu randandinaro ndakati mabhutu ndandakapfekiwa ndakatombovana nemasenike ipapo ndandatiwa nezvitenisi zvandaitiwa nazvo ndokupfeka zvisokisi ndokuinda nyazvangu dzangu nababa vangu namai vangu baba vangu bva vati aiwa ngatiita sepane chikombi chaenda kwamachipisa bva vati aiwa ngatitore chikombi chitochisa mutowns ndobva chikombi checho vava vataurirana zvikanzi mari ibva ati kusvika pana Copacabana mondibhadhara ndofunga about $5 baba vatobhadhara dai baba vakangoita zvavo dhile kuti tonosvika kuna 4th takanodzikisirwa kuna Copacabana ndobva tazotenga kufamba neshoka kuinda takafamba neshoka here ndichangoziva here handichazivi ipapo kuti takazofamba neshoka kubva ikoko kusvika uku here kache tisi takaita number 1 first group kutosvika ipapo ini baba vangu namai vangu nezvanhu dzangu tisi takaita first people kusvika ipapo vamwe bva vazouya I remember this other lady bva azotosvika ipapo ane hama dzemurume wake bva takagara ndofunga almost an hour pasina kana kumboona munhu wataona tiripo mai mwana takagara chete kukuzoti ndofunga takatosvika kumasikizi mutoni machoni takasvika kumasikizi tasvika paipa tagara mai mwana handokuzotanga kuuya takatoenda thingi tiri about kuma 40 something asingareshi namba ndinge ndazokanganwa handizivi but asina mbonyanya kuwanisa zvekudero takatoenda ne1 bus ndotakaenda naro tadii paipa taungana but takazotanga kunzi bhazi redu razoya nenguva dzakati tikazoita meeting yakaitwa tikapedza tikazoadreswa tikatotorwa mapikicha nemapikicha babangu vakatotora chipikicha icho totovako ndobva watotorakira bva warigadzira newspaper vakatida kuzomboradza shironchi kana adzoka kuti wakabuda munewspaper it was so nice guys ndobva vaita sei ndobva vandigadzira newspaper yabva vatoenda naro kumusha bva vanoisa mutrank ndomandari maraiva inigirikini rachoni newspaper iroro ndobva zvadii paipai regai ndingoti guys kunavo vanenge vasinganzwise mastori angu munogona kuzongoexita oro vari kuya vachitaura kana kuti wakanzwi nezuro that's not the purpose of my channel haticoncentrate neizvozvo handitika
So ngatingoita sei, ngatingorespectana nezvedu pano. We don't concentrate nezvinenge zvaitwa uko kana zvine zvataurika ikoko. Continue yangu iyayo ndazodi ndazoningirikina ndanangirana paya tapinzwa mubhazi chimile muone manje dzama rakazoitika. Pane mwe musikana shamwari yangu iyoyo, vamwe vazhinji vacho vakadi vakunyika dzakasiyana shamwari dzangu. Ndobva ningirikini ndasangana nevasikana vangu vane vachipata mwana ndaitokudhara but anga kuchitaura but panga perekedzwa nehama dzake dzaitaura English. Chinzi, oh my God, you want ice cream? Ndozvavaitwa chinzi, uda ice cream, uda pizza, uda chakati. Indakangogara ndakapata. Not kuti pasina mari yemapizza, but I think it was weird kwandiri. Tichiona chinzi ice cream, mapizza mumwe mabhoxi, vachimanya gazoni mabhoxi vakadii. Saka iro pepe ndakangotara ndatopinda mubhazi. Pandakapinda mubhazi manje ndakasvika ndichiti musikana wandaitaura naye uri kuda chonibatsira nzvimbo patobatsira someone wonzvimbo ndatodarikira mumwe musikana anga aripo so ndanamboona makuseni musikana wewe waitaura ngwara vanga vajaira mufunga kumbonda muSouth Africa vachidzoka saka vaiziva chadii pepe memwana ndapinda mubhazi ndobva ndatongoona musikana achibva yagare kuno ndobva ndaenda kundogara pepe pangagara ipapo ndandichakango I think kakurwara kaika ndanamboita ndiri kupi kuekera nenyongo yeye ndaiti inenge malaria ndanga ndaita yanga isati yanyasa ndasananyasa kurikavha. Saka ndaitongoti ndakada kugara ka ndoda kutovata ndozvandaida kutoita ipapo. Ndatogara payapayo vaita vachiseka vachitaura vachinomana vamwe maice cream vachidzoka mangofunga vaingoona vamwe vanhu vachizvita vabereki vavo vachingodziva tenga maice cream vachitengera vana vavo vachita sei. Ndobva ningirikini mama wadi vaningirikina vanditi chero unoda ice cream here ndikati ndinabasa nayo ndakachirega ndingokuningirina ndikutengere mbva vatondiuya nepaikira nepawindo mbva vatondipa ice cream yangu ndakangogara ndikadai ndakangopata ndiri mukati meikira ndichingoona vanhu vachiita yavaita vanhu vanga vari over excited because atakwenda kuSouth Africa. Maona manje saka inini ndatogara pepe mabhazi azosimuka vamwe vachichema vamwe vachiita sei kwandiri zvaingondiitira futi weird zvese zvaingondiitira futi weird. Ndakangogara zvangu pasiti yangu kwakungata kunge kubackseat kwatandiri vangu vachinzi vatingavunzana kuti iwe wakaitisa kupi A-level yako vamwe vakati chechi vamwe vakati maboarding akangodirudira vamwe vakati inini I was at MSU vamwe vakati ini I was at university vamwe vakati I was at UZ. Yo handidi kureva nhema ndadii pepe ndanakirana vanhu vari kungotaura zvavari kungotaura pepe ini ndotofunga kuti ini ndakabva kutembera teaching last week kana katoti last week nhema tototi kuswera zuro ndobva ndakabva kutembera teaching uko vamwe vatoratidza kuti vakatobva kuchikoro manje vakatongouya vakatodidii zvinhu zvavo zvikatoita ndobva ndadii ndangonyarara ukunostadha chii why could I study vamwe vacho vaitaura chirungu unzi ndikunostadha ma-commercials accounts chakati ndobva ndaramba ndakanyarara zvaitika manje tatapawa mabhuku aiva nemaprograms saka zvakaitika apa I didn't even know anything about zvekuyunivhesity. Mabrothers angu futi angasati ava kuyunivhesity saka ndasingazvihwisi kuti zvofamba sei ndobva ndaona nebhuku riyamba ndanoratidza baba takapawa mabhuku aya saka ndimofanira kuti mune mamonths about 3 to 4 months ekuchuza kuti uda unostadha chii kana wasvika kupi kuchikoro. Ini pandakaona bhuku iri I didn't even understand anything. Mune communication and media studies, sociology, journalism yanga irimo bva vati imimi haukwanisi kuita journalism kana kuti unosvika uchinotangira pakati pegore inotangira uchi kufirst kokutanga changa imi kunopera second semester ndo inenge yafirst year. Ndobva zvanzi futi mamwe maprograms kune French, kune international relations, kune criminology. Saka inini manje I think mupfungwa mangu zvinhu zvecrime maybe ndaizvifarira sebva ndaona chii pakanzi criminology but I think ndakafita kunoti ndopika criminology ndo yachandostadha. Ndasvika paye no ndasvika paye kumba ndavaudza baba vangu vanostadha manje baba vangu izefundi zvavo vanogona zvokuverenga izvizvi because vane kwavaimbotoita zvekutolectura vachidzidzisa malanguages ePortuguese. So ndakazviziva kuti zvikanetsa izvi ini ndinongonopa baba vondibatsira kuti ndoita sei. Ndobva ndanovapa ndatogara pasi baba vaita sei
vavavhura bhuku vakaita 2 days vachiverenga word by word vachiti hasada pedza vachimaka corrections kuti this one vachitarisa madisadvantages and advantages vachiita. After 2 days bvanditi right yapano chindiudza kuti wangoda kuti ndikati criminology zvikanzi nekuda kwei because ndikangoifarira zvikanzi no zvikanzi pane inonzi international relations ndo yauri kunostadha iwewe. Vandati international relations haina kuoma here zvikanzi kuoma kwayo kana kusaoma you are going to study that one. But okay zvikanzi kana zvazooma vasvika ikokoko pane imwe second one yakakanga vanditi nditori ndatozokuti ndeipi yacho sociology handangandisi ndaingonzwa vanhu vachitostada sociology pawomen's university but matauriro avaita vaiti yakaoma ndozvavaita sei ndozvavaitaura vachiita ndibva ndanga kutoityawo sociology yaiya ndadipa ipai ndachuzirwa international relations yangu ndobva ndatokwira bhazi rangu ndichiziva kuti ndikunosvika ndita sei chinostada international relations ndakatotanga kuita research about that international relations. Zvikanzi nababa kana vakakutichuza imwe futi unofana kuti inofana kufamba nani neFrench. Jesus Christ ndikatofanira French handitombozwi kuti French yacho iri kufamba sei. Zvikanzi yes international relations yako ngaifambidzane neFrench. Ndobva ndakungati baba kana vakakwanisa kudzidza Portuguese vakatanga kuti lecturer wePortuguese saka inini who am I kunoramba right ndatirati ndichina ndidero but patakasvika vakati hazviiti kuti kustudy French second semester unofana kunge wakabva nayo kupi kunani uko kuna January uko apa pamunotopinda apa paka munenge mamuna naJune hazviiti hakuna lecturer anotanga course iyoyo pane matype pane journalism neFrench zvasingaiti kuti zvitangire muna June waifana kubva nazvo muna January zvodaro ndochi ndogirikini ndozvataita tadipa ndazonhankirana paya takwira bhazi redu tainda apa takangova tadarika ndoyange iri first time yangu yekutokwira bhazi yera tichiinda nekupi ikoko kuyekera kwacho kuya mafeezi aida anga atoisuka mind you tadiro paipai ndotodarika nekwachivinje kutanga kuti takumusha kwamai vangu koko torimo mubhazi muya indaingova tanjimuka ndozvandaita tazodii paipai vedwe takati zoti tosvika kunhankirani kunonzi kuti kubhodha vanoziva kuinda kuSouth Africa ndo vaiziva kuti iko ndinoita kusvika kuSouth Africa saka zvavaita manje vaitanga kufonderana namama woti mami we are almost at the border. First day ramunosangana nevanhu une usingazivi face saka handichato even up to now I don't even know kuti ndiani waifonera chiti mami we are almost at the border mami I'm gonna call you when you cross. Handichatombozivi kuti ndiani waidero but I remember kuti kuva mami mutonzi matokrosa kuti no hasati but ndakutoona malaisi kuborder vanotenga kuti ndopa bed bridge apo Jesus Christ inazitombozwa kuti bed bridge yacho kuri one day ndaingoti amheni utozongozviona kuti asvika ipapo pacho ndichingotevera ndobva tazosvika paipai because unotanga kuona malaiti akati gadugaduka tazosvika kuya pabhodha pacho nepaingoti vanhu vaita kuti kusimukonzi wazvioneteta pabhodha vachisimuka vachiudzana mastudents aya tikangogara takapata tikuzive hatizivi bhodha racho tadii paipai tanikirikina tasvika pabhodha paya taburusiwa bandati one bus I think ndaita mistake kunengona kunge tati papa ne second bus I'm not so sure mwari vanditegere kana ndandikiri naye papa ndapesanisa handichazivi kuti ranga riri one kwati anga ri two masupuko handichazivi ndobva tanhangirana paipai tasvika pabhodha pacho ndikati ndo bhodha racho ndiri kutorerwa ipapo kwei ndazive kuti tichazike ndoita mitete tondotanga kudhindirwa handiziziyo ndaifonera nhaiwe ndinga ndisina kana foni futi ipapo ndandisina kana foni yandanga ndinayo ndakangogarawo paya asi foni nhamba dzabrother yangu ndandadzinyora muchibhuku infact yanga isiri bhuku ndandanyora pachihard cover ndo pandakanyora ndikangoisawo mumonaki mangu foni nhamba dzashanzi yangu ndadiro paya mai vangu vanga vasina foni baba vangu vanga vasina foni anga ne foni iyazvanzi yangu ndadiro paya ndadii paya tasvika pabhodha ndingotevera vaya vari kuti vakangwara vaiva vachitanga vachitaura vachita sei vachitaura nyaya dzavo dzavaitawo vachididi ndobva ndaingotevera ndanga ndamaka
ndo ndaingoti uyu ndikangomona ndotevera naye iye ndotevera handiregi chete ndingarashika pano tadii paya ipapo manje mari yaunenge wapuhwa manje unenge wasonerera mukati mebhodhi ndo yaunenge wasonerera pakati chakaita chisumbu kuti handidi hangu kutombotiyekera ndito haifani kutomborashika kanodonha ndaba ndasonerera president kwakusonera mukati momo ndobva ndadii ndiri serious and asingadi kuti munhu andigome because ndaitofunga kuti akandigoma pamwe mari yangu inoenda ndadii pepe tasvika pabhodha pabed bridge tatonzi ndo mukati umu mamunositembesa tiri kungofamba nevemabhazi vachingotiti pindai umu tainda ndikutevera after that manje waizotasa kuti saka ndoindepi zvonzi ndoindepi ndikabva pano wokuti indai motimirira mese apapo tomira pepe tonzi mapedza kamese toite tapinda muyama vaitidedza kuti munhu wese kudana mazita rake kuti hapana asara here monzi tasana kuti wongo wakagara naye aripo here wongo wakagara naye aripo here todi ndo wataenda kusaidi kwekusouth africa tazive futi navo madhiraivha edu vataingoteverera iwayo ndovangwari vana mai nababa vedu ivavo vatati navo taifanira kuenda nasecretary I think but anenge akazotipasira samwe handichazivi pabuti takaita because papa namwe vakati vechikuru vatati navo vari respected so ndo vaizotiliidha ivavo vachibatsirana tatonzi ndo South Africa wokamuti South Africa unotoona even ngikini dzachoni dzainzi mukaende pafoot and mouth ipo paya ndopo mofamba muchinzi foot and mouth yacho totopinda mumabhazi edu chidero taitirwa zvese zvapera right taitirwa zvese zvapera zviya ndokubva tanhanirana paya tazokwira bhazi redu tazonosvika I think ava manje vaifunga kuti isusu tiri kuenda kupi ku40 here ndo zvavaifunga ndofunga but ndakutoti kutopfuurira but ndobva vanzi aiwa hamuna kuita sei kusiko kwatiri kuinda isi kuinda kunonzi kumonash ndobva vedu takarashika takatomborashika vachifonana ndobva tazoguma takuwana but chidwewo zvakaitikawo Zupco handisi kuti Zupco redu ranga rakuchifa here kana kuti ranga tozongozvita izvozvo takasvika makuseni pamonash takandosvika tikanosiyiwa kuuniversity yemonash izvozvi zvinhu ndakazonzwa kuti yakachinjwa zita yakunzi Lorato hamene kuti nekuda kwei tasvika paya Jesus tasvika pamonash paya pakaita green bundo ranga riripo riya building yange iripo ndikati is this South Africa are we in London manakira panga pakaita guys apa kwakunika chanduka ikaita sokuti kuda kunairira kuda kuita sei veduwe takakwepeta nechando zvibhachi zviya zvatati nazvo zvanga hapana it was nothing waita kunge usina kana kupfeka chibhachi gaya imai mwana kuti kutanga kuhuta tasvika mujobhe kumuya tasvika pamonash pepe zvikanzi neZupco munhu wese takudzikisa mabheke enyu tambotanga tanzi kumusoroko ndovanzi aiwa vakuzoenda ukoko mabheke aya ndokundosiyiwa ndofunga veZupco ya ndokundosiya mabheke kuzasi kuya kwainzi ndokune maRA veresidence wati maRA ndazitanga wati RA residence chiiko imi maRA yaya ainzi resident apart gezi vanonzi machivavo vanonzi maRA anenge atoriwo kana kuti mastudents anenge achigarawo ari responsible nemamwe mastudents asi anonzi maRA nevamwe vacho vahombe vangu vari ikoko ndokubva mabheke edu andosiyiwa ikoko kubuilding iroro ese akangondosiyiwa pepe uku kumabheke amainju unenge wakasunga nekera inonzi chiko inini kazhinji kacho mabheke edu taisunga edu nechitambo kana kuti cheblue kuti waziva kuti iro ndo bheke rangu iro tadii pepe tainda panhingirikini tiri kumusoro uku kwatiri kunzi tiri kuadhiresewa kwacho tiri kumusoro kuya tiri kungofamba vanhu vari group uku mama vangu akasvika ukasvika ikoko sezvewo chingoti ukangosvika uchingohakira tuzvirwere mofanira kunotsvaga vhuri yari kunanzva riya mariziva vhuri yariya rekunanzvirira kudaiwo so iroro indokutarisa kudaiwo ndatarisa kwese kudaiwo kutsvaka kuti chirege nditsvage vhuri racho rekuti tinatire ndingonanzva zvokusvika panzvimbo ndingariwana handingariwani vhu ndakatesa uku kumhiri kuya tokona ringova bundo loni yega green totarisa uku ndori hakuna kana chinhu uku ndingaudza vanhu vanga ndiri bhazi navo kuti ndiri kutsvaga vhure kuti ndinokone ndinanzvire handingavaudzi saka vhu ndoriwanepi ende ndikada kutanga kusara sure futi kunoka zvokwada ndikura nhema vanhu vachandi uri kuitei akatigana munori vanheme taiti
vakati fambi ndikatanga kuti pane pandakazonotisa manje ndikati apa ndongora kunokorapa pakaita kunge pari kugadzira maruva ndikati nyangwe vakabhana rukuchekuti ndinongotorawo ipapa excuse me right vafuti jecha ndadii paipai ndanhangana breakfast kwakwakaita kunge ndokwaidyiwa iyo type yekantini achazi pane imwe yaiva kuzasi uku kwaizara vanhu stereki soo kwete imwe restaurant yaiva kumusoro soo but ndakanganwa mazita echi emarestaurants aya restaurant yanga yakanangana nelibrary ndiyo yatikamboita tikambounganidzwa imomo ndomatikandopuwa free breakfast ndopaipai pane zvikapu zvanga zvizviwa chitokotoko zvekuti unoisa chitii ukangodai uka1 tii yese yatopira mukati mechikapu ichocho ndo zvatikandosuka tikapuwa unongochungotora uchiita zvaunoda ukandotora ukandonzi kofi ndakatomboizivi ukabva ipapo ukandoinda panga pane macornflakes pane zvinhu zviya zvamacroissant zviya zviripo zvakangomonyana zviri papo wobva ipapo uku kune zvimwe zvinoita sezvipanzi ukunoita sekuti zvibva zvakangoti zhanda zvakazara mai mwana ikoko kunhingirikini. Yes, thank you. Chillspot. Kune chillspot kune imwe futi yacho yechi2. Kune 2. Tainda pepe mai mwana. Ndamira pepe. Ndatarisa vanhu vangu ariko. Vamwe vazvijaira handikurema zvekuita izvozvo eating and what isana kuzvijaira. Macornflakes akazara mikaka ikazara pepe. Indikangoti Jesus Christ. Is this the life you are going to survive in and we are going to stay like this kuno kunyika ino vedu ndakabatwa nebuka aipapo ndafunga ndakatombobatwa nebuka ndikati vakomana kana life yacho yakadai tichiti tikasvika pano totanga kunzi indanoshara zvaunoda irya zvaunoda tikati kana zvikaderoka it means kuti mari yangu yandichange ndizowana yepocket money tongoisa mbudi ndinotenga chii chandotenga handitengi ndinotenga chii chandinotenga ipapa kana tichipuwa zvemahara kudai tanzigare pepe zvikanzi chibva ikoko kunoku moindako maifamba navo maivawo mapi vachiinda kudero mombodzi uko ndokuregistration tokurosana hausati wakuziva chikoro apa maziva kuti Monash University haina kukura zvekudero but at that time ifirst time uchisvika unotombovhiringika nekuti kwaiva nekumwe kunonzi kukabhakota rimwe raita kuti kumusoro kwaidzwana ikoko nechipot wobva ikoko baingone kungoti one to main road imwe second kwamaizoenda muchiinda kune mamwe mabuilding ari kuzasi uku tadii pepe tiri kungofamba chinekoko but at that time I felt like ndofunga zichikuru ika ziguru nekuti enge first time hede taenda kuya tandosangana neekera isitazive kuti vamwe vanhu vangu vari pomazimba tasingambozivi vaingosileya ndo mazuva ekwaiva nematreksuit aiva nezvimalaini maziziva zvezvekuti tumalaini tunenge twepingi tunenge techi inini ndakangodaiwo kupataimwa tii pepe mandikudzei ndakadaiwo kutesta chinhu wanike mai hasi kundiitira zvemakonflict anga muzvioni katingosiya wakati I'm not gonna eat vanga vanhu vazhinji vatanga tabva nawo kuZimbabwe vanga vakamboenda kana kuma A schools vakasvika vakatanga kucommunicate nechirungu vachitaura nechirungu kuti so guys where are we going from here iwu tesoti zvatabva mubhazi tese zvakanaka tanga tingori mumazupco 1 chii chazoitika patangosvika imomo munomutidza nekera idzo dzidzi vanhu vese havachagoni shona vanhu vese vari pano indangopata paya tingori suri ndakati saka chirege ndiita sei ini kuda ndikuteverana nevanhu vari romweni nekuti vanhu vese vandiri kutarisa kunoka vakutanga vakutora chirungu che ko vamwe vatakataura navo shona vaindepi vanhu ivavo indazivewo kuti vatora navo vari gurupu vanhu vaya kudai vekilasi dzangu inini manje handisi kushora guys ndingotaura kuti ndo reality inenge iripo kana waenda kuuniversity kazhinji kachoni ndokubva ndati vegrupu iri handingavakwanisi ava ndo vandisingakwanisa chirega nditsvaga kuti mandinokwanisa kufita in nepersonality yangu tivanani uku kunosvisvinwa kuda kukoniwa ndingavatsvaga ndingavawana vari kungofambawo nemabhobhaketi avo vachiteverwa navo vachipepereka kwanga kwakaipa kwai kusikada mwana anonzwa neconfusion chete wakwira nemazipepa ake mwana mazibhuku ake mwana achimwana mwana mangane zvake
ayemi uku kuve kumagomesha ndofunga ngwanzi munoregister uku kuve kuchiva nenge vangwanzi indazivei kuti kune room iri kunonzi pane imwe yaiva lecture room ndo pakaenda vanhu zvaizoitika vanhu vakaenda kulecture room ndo rikavharwa waisaziva kuti lecture room yainda vanhu vacho saka ndevapi waingonzi vamwe venyu vainda uko uku chirungu ndiri kutya kutaura kuti did you see my colleagues ndisingatozivii saka ndaifunga saka ndaitanga ndafunga musoro kuti ndoda kuvhunza kuti vamwe vangu vaindepi handizivi kuti ndovhunza sei nechirungu chacho kuti my friends vaenda kupi unongo chingodzonzoroka unongori ngoda sei uri ngopata wamira pepe une zvipepa zvako zvezvingori muekera pepe mumaoko zvimwe zviri mumapapa bhegi ndangopata uku chibhomba chake chako uri kuhuta futi nechando uchitonhorwa mai mwana pahosipoti uyu aidza futi pamonash uyu anga ari pakasiyana neni manje uyu ndadi pepe ndapata paya ndichirashika zingamboiti uku manje ndaiva ndakabata kuti bhuku rangu randandanzi nababa kunosadza international studies kuitira kuti ndisazotaura program isiriyo ndaiva ndakarova serious ndinacho chibhuku changu ndakavhura papeji iroro nokuti pakangonzi unoda kusadza chi ndo ndati international studies yangu iyoyo ndo ndaida iyoyo nemacertificate A-level neacceptance letter sikapaiwa acceptance letter iroro bhuku rangu randaiva naro nemacertificates angu ese nepassport nemabheta aivhunzwa here katoishandisa passport handichazivi asi mabheta acho ndaiva nawo zvakare nechitupa changu right vanhu ndingavawana kuti vaindepi pane imwe hoo yavanga vainda hatikati hoo but ilecture room yavanga vainda but pakafagwa madhoo hana kuziva kuti vanhu vevo vainda kupi ndikazongoonawo vamwe vachiti tochi vachiinda vaitotsvagawo futi vamwe kuti vaindepi ndobva ndazonzi ndo mahangu ari umu indingotsvaga ndingavawana kwaitondoragesisa kwaitomboti ukamboona kana kuti mushanda kawaizombote I think futi chimwe chakata nditozorashika ndechokuti ndabishi rekutsvaga ekera rekutsvaga inonzi chii rekutsvaga vhu rekuti ndinanzve pandakambona kuti vanhu vainda ndobva ndanokora vhu rangu ndobva ndangoti kubvisa ubwe uya hwejeta ndobva ndatoona njira ndikati zvangu zvatoita mama pandikazofona vakango the first thing vakati wandanjira here iwe unotusingatozitanhi kuzongobatira tuzvirwere kuikoko ndobva ndati ndananjira mainetsana ndobva ndazowana kunhirekini kuyakuya kuhoo kwaiva nevanhu taenda kuhoo kuyakuya manje ndazosvika vanhu vamwe vakutopira vamwe vakutoita exit vaiti vakabuda mumungwa vaizonzi pane kapaseji kavaizofamba wonoenda mucanada wanikaiva ndofunga katutorial room kanga kanaka Jesus Christ katutorial room ikoko kanga kanaka wanga usingambohwi kana munhu achifamba mama usingamuhwi munhu kungofamba kudai wanga usingahwi tikati inga kune kune chirungu avengeri first time yangu kuona manice chair unoziva zvekuti unongobvisa kudai wogara muchicheya chinenge chisofa mai mwana Jesus tikati ndokusouth Africa kwacho kunongo saka kusouth Africa kwakanaka tapinda muya vanhu vapo vachiita recruitment tiri kutoita tiri kupuhwa pepe tanzi chuza ndikati international studies zvanofanira kuchuza 4 tikati aiwa ndikanzi chuza 1 nababa wangu zvikanzi chuza 4 ndati international studies kanzi imwe choose futhi another one bhuku imomo ndati communication media studies kanzi choose futhi another one ndati criminology because ndakada chida criminology ndati ndambo choose French kanzi azviite kasika ndinondo choose chi ndopa ndakazoisa sociology akatozondibatsira kuti uye akwano kwasafambizana neizvi ndati alright no problem mubvambo nditi tora management inonzi ziko management what and business studies kana ndidi andizve business ndini uyu kana ndidi zve business zvondinetsa zvodanho kaita chi macommercials ku A-level ndichizvizevera nhema kana chimwe chatakanoshandisa ku university zvese zvataidzidza kubva form 1 kusvika form 6 hapana kana chimwe chete chandakanoshandisa ku university hakuna kana pods chandikanoshandisa pandikati kana ndinozvigona here zvoda vanhu vakaita macommercials ndo zvatakaudzwa ndatora paya ndarejistwa ndo makosi vangu ndo andakazopedza ndakaita izvozvo ndadero pepe tatotwa zvese but zvaizoita zvoti uchibuda murumu umo vamwe vakwanga vasingakumiriri vaitoti vachipedza vachiita next thing
chandosa chekuti pane mazupco aya paakaenda akandosiya apfumbura chihutsi cheblack chikazadza maSouth Africans vanoseka vakatanga kuseka kuti muri kutwadza nechihutsi chenyu ndozvavakabva vaita ipapo handi zvakanyatsa kutaura tikangoramba takanyarara hapana kaseka munhu wese akaramba ari serious ndobva tazopuwa mabhazi ewhite anga akamwe anga ane tange mavhovho Volvo bus ndoatakapuwa ari ewhite akangoita mutsetse mai mwana akangouya tikati kwabvipi mabhazi akangouya ari mumutsetse bva tosvika madhiraivha ndokutobuda panze mungumaziva maSouth African drivers nevanhu vakusouth Africa vanenge vaita sei vakapfeka tuheti twavo vakadai so vachitanza vati linjani usilinjani usikuzoti kuti chii wanziyawo vachitaura chiridzi chavo cheche vakaisa tuheti twavo vakadai soka vapedza manje vopinda mukati vonzi pinda munenge vanga vasina kusengereka namaikira vaingovhura zibhuti ravo kudera tikasvika yakashama ini manje ndikungoti kumabheki edu aripi ndikaziva takatozoona vamwe vanhu vokwevana nemamonaki avo mai mwana vachikwevana nawo mamonaki vachienda kumabhazi aiwaiti asi tanziinde munopinda mabhazi aiwaiti hakuna waikuudza munhu aikuudza achipedza achiita next thing achipedza achiita next thing ndopatakazoti barabadu time ikuda kudzadza tokuma5 dzezuva revira uku handina kana kumboda kurya kazvikafu zvavo zvairemera ndapinda kuya tikuona vanhu varikungotera sundana mabheki acho ari kuwanikwa kupi uko kunongwa ingonzi kuresi masada aita tangana nawo zvakare vachitaura chinhu chavo checha havachati kutiudza zvakanaka nanga kuti apa ndiringotsagana nevanhu vandikufunga kuti kuda ndingakwanisa kuita sei kutamba nawo ndikuchiwirirana nawo tikwanise kubata pamwe chete tazoona kuti vamwe vanhu kati think neuyu unogona ndogona kutaura naye uyu tataura but uyo wanga asikatodiwo zvekutotaura pamwe neni vachiti pamwe ini handisi kudepartment retaipi dzavo ndikati hazvina hazvo maka ndapinda tazoona tatora bheki rangu riya taenda kumabhazi aya tasvika isu ndaifanira kunogara pamwe painzi paDudley Heights but paDudley Heights apa ndo mazuva aiva neworld cup kuSouth Africa hatina kukwanisa kuenda because vaiti kuchine vanhu vachiri kugara imomo saka vanofanira kutanga vane 1 week here kuti vabude imomo saka atichazo takagara 1 or 2 weeks here kuthis building ingari behind Dudley Heights yachoni building iyoyo paiva pari panext nezinonzi zichechi ziguru remethodist ronzi area vanhu vakaenda ikokoko vaivai vanenge vaita zvebhodha jambo vasina pekugara vanombonogara imomo kunonzi wanzi unovata wakaruma kana pasipoti yako chaiko ukaita zvekuseka unomuka usina kana chunu imomo ndo mandikula kuti ndo papane next neizi building rataigara isu indazivei futi ndaingovawo zvangu ameno munhu akangouna ndasvika pepe tangobvisa chibheke changu ndatochionawo chatoiswapo zvakare gatora chibheke changu ndikazvi saka tiendepi ndingotevera pepe apa pana wandandi kunyatsoziva wandaimbotaura naye utiri kuZimbabwe vaive ndasingachazivi kutoendepi ndatosangana nemwe boys dzandambosangana futi tichitoita macommercials ndomandatotova wabvunza kati kupana patiri kuitei zvando patiri kugara tikatisa kugara tipese pataa takasangana tese tiri panapa zvikanzi ndikati saka toenda kupi vanga vakangwarisa vakomana ivavo ndobva kutoti handiti kurejista ukoko kuti vamwe vapo vamwe vari vasikana pane vanhu vari kufanira kupikana like 5 mopinda mu1 room kati saka tiri kushaya tiri 5 zvikanzi ndikati hawa no problem bvatoenda neni vakomana ivavo bvatora mabheki angu ndobva vatoenda neni kuna mwe RA but pandikasvika pepe papa tiri negroup of people vachirejista kuti isu murumu medu tina ningi right muchiri kuremba musikana ndaitiwanga akati ngwarise wekera mubhazi muya akangwara ndakasvika ari ipapo musikana wayo but during the day musikana wayo handakumuona ndaitongoita achiita zvaiita handatombomuona ndobva ndanodhumana naye pairejistwa nevanhu vamwe vanhu vanga vatopuwa marooms kudhara ini ndakatongomira zvangu pepe nditoshaya kuti saka vanhu kana ndichirejista ndichanorejistwa nani because hapana vandiri kuziva apa zvotange vamwe vanhu vari kuzivana kubva kudhara handiti pandangomira paye ndobva vakomana vatoti kwaiwewe bva utangotaura nemusikana zvikanzi iwe uyu makwana here muri umhenyu imimi zvikanzi no vatoti shikanu yakuna ukuvata kupi ndikati handizivi ndikwati zvikanzi uya unovata nesu musikana akangwarisa yanzi uya unovata nesu ndikati alright ndobva ndatomutenda kati mungunovata kupi iye ndobva achuza room ndobva atotora kune makii zvikanzi ndachuza room yakati ndokwati akatanga anoita survey amusikana akangwarira live zvake akatanga aita survey ndobva anoona kuti downstairs makaita sei second floor yakaita sei third floor vaona madisadvantages and advantages ekuvata kumusoro bva atikwa kune noise
katidiki ndomusoro plus mastairs acho nikuzodzika nekukwira kogwadza takuna watachi downstairs because downstairs hakuna vanhu vakawanda rimomo taingova maybe 2 groups vanhu vazhinji vanga vane noise vaiva pamasecond floor vataenda makaita muground floor macho ndo mataiva vanga muri very peaceful ndobvaona kuti marooms emuground floor vanhu vazhinji vaichuzai kumusoro but emuground floor anganaka mumwe nemumwe anga nebhedhi yake taigara tatata ende mabhedhi acho ndiye akachuza room ndobva ati kuna ngirini ra isi kuda room iyi yakati ndobva tamutevera ndobva tatienda muya tikabva tagara tiri 5 vasikana vake kusvika tapedza ndaingotaura navo zvangu up to now vamwe vacho ndichingotara navo ndota takasiyana mabackground pane zvimwe zvokuti nyangwe mukadzi mashare room yakase but mabackground enyu anogona kusiyana as well saka pamwe anenge vachitamba nauyu vanogona kusiyana nevanotambawo nemumwe munhu manenge makatongosiyana ndoti kuti hamuwirirani zvekutotadza kuwirirana but zvimwe zvacho zvine zvakuita pakuti background dzenyu dzawirirana here kana kuti hadzina so ipapapo bhatazonzi itori weekend tazive futi tisatoenda weekend yekuti zobva kuya manje da kudzokera pakuti tatisina pekubikira because tainzi kwamuri kuenda marooms enyu amukutopihwa mumwe nemumwe room yake kune mastove mafitted stoves arimo nemafiriji vanhu vatatomboshingira toita sei tomboshandisa zvatinazvo guys takaita 2 days pesina nangufunga nani 2 days ndisingadyi ndokubva chii andazoti guys ndafana izharaini musikana wakungwarangwara vanga vatopinda mujobheki kare vanhu vazhinji meju vanga vagara vachikrosa bhodha nemaparents avo saka pataifana netando pepe tisina machira vamwe vanga vatotenga machira nemabhomba jaketi kare vatoenda pamangena nepakati pepe vaenda kunotenga majaketi saka vatotogona mumwe munhu ane jaketi watenge wonzi ndatenga mukati mechi ndaenda kumangena ndikanotenga mangena iwo ngena yacho hausi kuiziva umoti kumalesi kwacho hausi kukuziva ndangogara pepe time ndozodzoka ndoona vanhu futi ndaitikadzoka ndotosvika ndovata vodzoka futi vanhu vakabata magrocery manga maindepi tatoenda kumashops kupi utapinda mukati mupark station iripi park station yacho nyamukutara nezvayo hanzi tatoenda tikatodzoka nengwaizoziva because tatanzi musafamba mukafamba munopirwa ndozvatataudzwa sika ndaingosvika ndodi semunhu anoteerera ndakasvika ndikanovata apata kusvika musi wandakazokoniwa kuvata nechando nditakugwegweduka nechando ndikati kune musikana mwanga aripo sowo ndikati because ini nditotanga ndastadha munhu saka ndaingotostadhawo kuti saka wandichakwanisa kuti ndikumbiro akwanise kuperekedzwa ndiani vanhu vese hapana wandainzwisisa munhu nomumwe aingoita fast life yake ndatogara pepe bva ndati kune vasikana veve mwanga arimo ndikati muti naive tasati vaviri vamwe vangu vabuda ndaitosvodawo futi pamwe kuti ndikati ndine zhara shamwari zviro maiti makaenda kunotsvaga chikafu makaenda kunotsvaga kupi vatotaura ndikati unokwanisa kundiperekedzawo plus pajuice zvikanzi ndokwanisa kuperekedza ndikati tokwanisa kuenda izvozvi zvanzi mafambiro takaita takafamba dzatokuma 5 kana dzakumazoriro akakuendesa kutoti kwakutoti takamindo tabva pepe papangori thinking about 10 minutes away from munhikirikini pataigara kupinda papark station tafamba taenda papark station pepe ndobva tandoti ndakuda chinda nezhara bva toti handitombotenga chikafu kuno kunandos kana nandos nasingazivi ndo first time yangu yekupindawo munonzi munandos papark station tasvika pepe ndikati alright vekunandos ndobva wati unoda hot oro inonzi dzimwe dzacho mild kuti indobva ndafunga kuti kunzi hot zvoreva kuti chikafu chinopisa sezvo ndane 2 days vedwe sikazikana chikafu chinodziya chegara ndipe hot ndakandoda hot chaiyo ndio yandiri kuda ndobva ndapiwa chikafu changu chaichiya ndobva tatoenda bva tatenga chidziki changu bva tatoenda nani nemusikana bva tadzokera musikana bva tinasida kutenga ndobva tadzokera kuya because vangu vatenga zvinhu zvavo zvimwewo pakuda kunorya yekera nandosiyeya ndakangoirasha yese yakadero ndikazama kusuka yaivava tikati kusei vati hoti ndazvikanzi hoti zvoreva kuti aitozoya bhatoseka bhatoti hoti zvinoreva kuti unoda iri kuvava ndokutokoniwa kutorya 3rd day kwakutopinda mu3rd day ndisina kurya ndaoda hoti iya inovava inchifunga kuti hoti kudziya ndadero pepe ndarasha nyama yangu iyaiya kanosaka ndoita sei chikafu chacho nichachiwanepi uku tiri kudzanzi kuti muzoenda kumarezi ikokoko it will take time vachabudarini vanhu vacho ikoko kuti ndikwanise kundotibikirawo chikafu chacho tati futi kune musikana ndiperekedzewo ndakuwara nechando zvakare ndoda kunotenga jira taenda kundotenga rimwe jira
zamachira chani epama ukakata zvekuseka kwatengerwa machira ndoungana kuzasi kuye ndo zvaindoita tatenga ruchira rwangu ruyarya ndinonga ruri vhesi ruchira rwangu mwe musi tazivei kuti kwatonzi takuenda kumarezi manyowani aya hana kuzviziva mabhazi angouya from norway zvanizvima kutoenda kumapartments kwenyu kunyowani takuona vanhu vangokwira nekudzika vachikwira nekudzika ndopatakazotanga kutora zvihembe zvangu zviya ndokusama chimonaki changu chiya zvimwe ndakangobatirawo mumaokweni kati hameno zvikanzi munhu wese ari kuenda chese achinokanda mabheki ake mumabhuti ebhazi woendesa ikokoko zvinhu imogona kungofamba vamwe vakati tatopainda tikatobva paipe vanhu vakati ngwarei isu takangovata tikanzi tatopainda tikati ndekupi zvikanzi paseri zvikanzi ukona apapo ndo pamarezi pedu tikasika mumakuinda mukadzika sei ndikati muchabiwa nematsotsi kana padhuze zvikanzi tirikutobvapo tatodzika zvitora zvimwe zvinhu zvedu zvatatasiya panapa tikudzikana neshoka kati aho zvikanzi nekuti kana bhazi ivhi rikakusiya unokosa kufamba neshoka ipapo no problem tadii pepe isu bhazi rere pakunoti tichidzoka tobatsirawo shamwari yedu iyaya pano kunoklina bhazi ndobva rainda tikatozofamba neshoka kutoenda pamarezi ipapo tikatosvika vanhu vakazara ndopati kugara pano baiwi ndikati indo inonzi heaven macho mainzi mumeeting room manga makanaka memwana makanyatsa kugadzwa tikasvika vhakare chikafu chakatimirira veduwe ndomuswa ndakarya mamune raisi nechikeni ndo yandakanya kudhinda zvangu raisi nechikeni zvimwe izvi zvaizoita ngezvihwemisi ndikati bodo ikoko kwakusi kwangu ndakatsika chikafu musi iyoyo ndo vatatanga kupuwa marooms tatatonyorwa pamazita ndo vatatanga kupuwa marooms handipepa takarejesta tichinzi muri kunovata muri 55 saka yaingorovawo kuti vanhu vanovata nawo musame room veve mune marooms enyu muri next ndo zvakaitika ndo ndanopinda mu9th floor tapinda mu9th floor tiri 4 vanga vari same room takanopinda musame floor kuti room 1 2 3 4 ndo zvakaitika then the other one manje akandopinda muzasi mu8th floor ndo zvakaitika ipapo saka taingokurosa tonoshanyirana chingodero ndo mugariro takaenda kupi kumarezi tabva pepa ndikabva ndasita chingwana pandaifarira zvangu pink clothes katozombonzi miss pink nevangu varungu mumwe musi ndobva ndaningirikina ndaita sei tazogara tazonzi kune welcome party yema-new students ndobva shamwari yangu yemukodho medu bva yatinyengera zvikanzi handei tikati bo ndobva ndanotsvaga pingi dresi rangu ipapo nepingi juice nepingi hat sun hat actually kunotonhora nepinki shoe miss pinky everything nepinki purse. I'm not even lying. Ndo my first clothes ndakaenda kunotenga neshamwari dzangu idzodzo taenda paya taenda paya nepingi yangu ndandaresvera kuti ma1 ndanga ndinawo musoro ndandaruka pasi pemuti nevamwe mai vemuraini medu anga akatarangana musoro wese uchinyatsa kuona kuti ndinogona kutombofambisa ekera kana kuti chishambo musoro umumu ndochi ndozvandeva nazvo guys haya muri nhengo zviri sei uyeva classmate yangu uyu ari apapa ma1 anga akashata iwoyo guys noti kuti ndikuzvichinyira but to tell you the truth ma1 anga akashata iwoyo anga akashata zvamaishatai kwete zvikumboreva nema ndikatomboudzwa nangu medhemaishamu yangu ikoyo kasi chinokuenda kusouth africa unofanira kubvisa ma1 ako anomakisa ndikatoshingirira ndikakurosa nawo bhodha akasvika akanita welcome party ma1 iwa akati 2 months nawo ma1 anga ngakatarangana waitoverenga kuti 1 2 3 ma1 tandiro paye takona vamwe vari kuchinja mahairstyle ndakuda sei ndakutanga kugraduate manje kuti ndoda pane kamwe kawivi kandaifarira soko ndokandati ndisandaenda kukawivi pamasaluni ndo mamwe futi anoreva nhema yekusouth africa togona kuti kwavasingagoni taenda kupi tazodzima bhazi rauya zotora remahara bhazi rere zotora remahara manje ndobva takugara neshamwari dzangu tatatu vatatu manje tainda paya tatopoda tazara mavhasi nemaripigure dai penya tapfeka ndata miss pink yangu apa patazivawo kuti kune mafesi ekuvhitsi auyawo kuzopota pati yedu bva vangoita kunge mastudents echi ari kuendawo vachinotsvaga ndokati mabhebhi ndo pandakatanga nemwe mufesi wangu wandakambokabirana naye zve 2 minutes but ndini ndakasa mistake takanesanirana
ndikuti zvatakanetsana namutesi takanetsana pakuti akaramaonesa paprofile picture profile picture. Then the other thing chatainetsana nacho ndechekuti inini ndaiitika ndikaroorwa ndoda kuchata iye andibhilivhi mune zvekuchata ndo zvatainetsanirana ndikasike iwo uda kuti ndisachata nekuda kweindoda kuchata ndotobva tangaonetsana naizvozvo neiyo yokuti airamba kuti ndizikango ndaidana naye mazuva iwayo ndandibukire zvokwadi achida zvakasara izvo nemamwe madhirama ake aingoitawo saka ndongogumira ipapapa but nemistake pandikanesana naye instead of kuti maybe ndikwanise kusolva nyaya yangu nayeka ndakada kumufixawo because ndaiziva kuti akabhenga andifixawo moziva zvekuyunivhesiti zvokuti mufesi anogona kuda kufixa ounza rimwe bhebhi kumarezi because aigara pamasame complex ounza rimwe bhebhi kumarezi kungokufixa ndo zvaangaita ndangasina takaona ngasaka tu saka ndaida kuti sei ndaida kumudzoserawo but mudzosera ndakamiita naye manje ndakadzosera in a wrong way ndatanga kufutana ne this other guy pafacebook bemwana kubva ipapo atobodi zvekudada nechi nemufeso pafacebook because that guy was very violent ndikazongosiyanawo naye zvangu that was it but mufesi yazva ndaida kungofixa uyu but zvakazondibackfire inini handiti ndo zvakaitika ndo zvakaitika ipapo zvakandibackfire because ii mufesi airova haana kundirova zvake but anga ari neuviolent hwaanga ana he was violent saka ndinogumira ipapapo ndo mamistakes andakaita then we don't focus on that because handingarambe ndichiripita ndofunga ndikana ndikatoke chi20 ndichingoramba chiripita the same thing. So I made a mistake instead of maybe kuti nditaurirane nemufesi uyu topedzerana totukana topedzerana toita masori hatina kukwanisa kudaro tese taifixana ndozvandofunga kuti taifixana but pakufixana pepe inini ndini ndakazoita ndakazoita kuma-extreme ndatauma-extreme pepe handina kuzokwanisa futi kudzoka nomufesi yokuti aiwa inini ndapedza revenge yangu taita zvekopwerewo ipapo iye manje aitotora classmate classmate yakazombounza that one Jehovah Mwari musiki wedenga abangarisa zita wangu yainziwo Sharon Jesus Christ ayoyoyo kana nyangwe zvikanzi chii ndingati nyangwe ukazoita sei but apa shamwari revenge yako yange iserious because akatora classmate yangu wandaidza naye masubjects ose ndo akanotora iyeye apa ndobva tamupa futi chikafu chedu isusu tisingatomboziva kuti auyazoona mupesi wangu guys kwakuzoziva kuti vatobikirana lanchi kumba kwake uko memwana ndo zvakaitika ipapo ndo mamwe mabharangisha akaitika ndiri kuuniversity fesi yakuzouya after 3 days akuzotiona apa bhebhirieri yamaimwana tisi tari paaccommodation tari pafood tari paeverything zvese nemachira ekuvata izvo angauya kumufesi wangu gaizi ndikati unoreva nhema fesi takamuonesa mote ndoba ndikazoitawo revenge yangu yethat girl ndoreva kuti asi zvakazondibackfire ndini ndakuta revenge but this guy manje wachoni yo airovanga aitongorova mhino zvangangori so ndaitaura naye futi pano pafacebook zvepafacebook kubva gore iroro ndikati handiiti futi gore iroro zvekuda kufikisa neizvo zvezvuka hazvishande plus number 2 inini hangu personally handisi kuti munhu wese personally that thing chekuti ndakatoona munhu pafacebook tikatowirana tikada kutofikisa munhu ka nope handifungi kuti ndichazviita zvakare saka ndosanda kuti kana ndandiri wrong ndinototaura kuti I was wrong, I'm not perfect. So that was the mistake I did inini handiti bera handitoziva one wacho unoziva kuti uyu wandaita naye madhirama atione family yakewo zvake no hard feelings. The other one I don't know kuti aripi and I don't even want to know because mwacho hamene zvangangori then ningirikini tobva ipapo toenda pane epi futi ndo imwe dhirama irorero nekumwa futi so uye handingati takadana kuti but mufesi I think ndaingooni unoziva kuti ndingona kuita crash nemunhu zveshe ndaiva necrash naye mufesi uyu asi mufesi anga asingandione ndaangasati mbondiona handine crash naye kudero manje but ndati too late mwe musi ndichifamba anga asingandioneka ndikati too late ndichizvifambira bandamuona ndacheck settings check ndatasa kunge corridor unaona hapana kana ari kufamba kana one arimo mucorridor ndoba ndanyebera kuti ndakanyebera kufenda mucorridor umomo ndaida kuti akaita sei andidewo so ondigama ndoisa ruoko rwangu ndomupundira ndakadewo so ndofunga kuti pamwe achazonyesa kuti uyo achizonyesa kukanda chuke
ava kuramba kunyatsa kufendeka pachira apa zvakazondibhwa nekuti imwe shamwari yake yakabva yangoburikira from nowhere watotipasira piwo wazobva nekupiwo ndanoda kuti ndikanyeberera kufendera uyu ndamunyeberera unditora undisekedza neni akandidayo so ndiri mundakaisa ruoko dama rangu ndakadayo so akuita mastudents kuchikoro kunombonakidza zvokwadiwo ndaitwa ndakabata zvepotatoes zvandaiva ndakabata zve20 rands basi kana kumbondiona kuingotosiya apa pakangondisiya zvikanzi where is your room ndatoti iri kwakati bva watobaya elevator neni kokuti unoshiya kwausiya vandidhamba ndakatoti pakanditi kanzi are you okay pane kuti azotiwo vandipasekera ndatoti zvikanzi papi pacho pari kurwadza kapaziva kuti pai pachangofunga kuti ndoti chiyo ndatoti ibayo zvikanzi kati chibayo zvikanzi bayo racho nechepapi ndikafunga kuti bayo rangu ndoriplesa papi bayo iri kati nechesamwe musana kind of zvichienda nechekusaidi kwemaribs kusaidi paper side kwekuleft hand apa the person wandaitira marapi zvake munhu wandaisa madhirama iwoyokesa mupesi yabva vakangoziva kuti oraitibva ndivhu zvikanzi nemaki kati ndichiyema gezi apa inini ndaiti kungoti pamwe chii atazondifarira I don't even know pfungwa dzangu zvakuti dzaifunga sei ipapo ndobva mupesi yava neshamwari yake shamwari yake kana kusiya ndobva ndadii vandibatira tupapabheki vavhura dhoo rangu riya vandikinurira vandanogara pakakauchi ndagara pakauchi pepeyo vandatonyebera kuti ndaifunga kuti pamwe achanotsvagawo like chithrow over cheche kunyatsosiya andifugidzirira mai mwana vakangosiya vandikanda kundikanda secabbage ndo zvavakasiya vandiita vandikanda secabbage ndokungobuda vakandambwa ndokunganda shuro havana kazomboya kuzonditsvaga kuti wakundwa sei kana kungonda follow up nothing. Oh my god, get confused. Ask for June kuti ndine crash nenge. Bese yangu disappear akazombona futhi. Kusika mumwe musindazosangana naye. But ndisazombomona futhi ka ingirikini akasindibona zvake. Ndatokoniya ndobva tazobva kuma uyu yese yatakuda kumwe kwainzi kurosewood, ironwood neredwood vananeswa kuredwood but apese ndasina basa naye ndachikura pfungwa dzangu dzachikura manje ndisina basa zvangu nezvakawanda ndandimazoenda ndakutofunga ndichazoti ndandakutofunga kutsvaga basa yakandosvika kuita sei pfungwa dzangu dzachinja manje mufesi uyauya manje nkazoti ngeoto zvaanoitayo ndogumira ipapo kusvika ndatozosangana naye ndakatozosangana naye think kuzoguta cross path ka third year pepe manjika I don't know guys ukamboona kuti munhu waifarira kare ka zvotongozochinja hauchambooni kuti waitozoshaya kuti saka chachinja ndaifarira pamufesi uyu hamene zvangango mufesi uyauya ndaikatongoti aiwa saka ndo mufesi wandakambotoda kudonhera paari iyeyo ndakatozviseka guys ngati Jesus Christ help me ndakatomboda kufendera mufesi uyu kuti anyatso angangoto hamina angoita kusakara asisiri dhati munhu ngirikini hameno like kashuga keke shuga keke nge yapedzwa pamwe chimwe kuti mabhebhi kuti anga akuwanza I don't know but that pretty much what happened. Then chii chimwe futi chandingatotaura chimwe chandingataura about fast forward yeah I made friends vamwe wacho I'm still talking to them tinototaura we talk about uyu vamwe wacho ni ndio nditouya tikatozowirirana vandototi ndakawirirana nawo stereki nderimwe genga rachaita naro criminology ndo vananyanya kuwirirana navo stereki and I'm still in touch with them and vamwe wacho ndo vakaita kuti ndinge ndiri kuno kuThailand. These are my friends guys. My friend actually made it happen kuti ndinge ndiri kuThailand
ona manje. So ndo zvakaitika ipapapo. Chimwe chii chandakatotaura futi kuti zvimwe obvious zvaizongotaura zvokuti hanzi kunonzi wotseli passport ngiri mapurisa achinetsa kana kutomboyekera kutorerwa kuri ma50 ekera inango handina kuzokwanisa kusangana nezvinhu zvakaita seizvozvo, but yeah, I think that's pretty much it about kuenda kwangu kwandakaita kuSouth Africa nekuzoitawo kusangana kwandakaitawo nevanhu netumwe drama twanguwo tungori silisili twandakaita. Ndonyaya yangu yechi saka yeah, that's pretty much it about kuenda kwandakaita kuSouth Africa. Ndatongodzidzawo kusvika ndasvika mu3rd year mangu ndikatongofunga kuti pane kamwe kadhirama kandakamboita here kari katori nemusoro wekutongonzi ngatonzi story time. Sorry Meizaki. Yeah, saka mangwana maybe kana ndikafunga nhasi manheru kuti right mangwana thing ndinoenda kuya nekuti iyi yatopera ndakazongoita international relations, international studies and criminology ndo dzandakazomajor nadzo. Oh my god, mangwana manje ndichatanga nekuti how I also survived kuchikoro ndichitsamwa ma-assignments. Zvinhu zvakumbonetsawo in terms of nganditare hadi kutaura mamwe masaidi autasa divi rekusaidi kwekumba kwedu no mamwe masaidi achoni kuti kumba kweduwo zvainetsa even mari yacho papasina. ndikatiwo nyange ndakachema ndikaita sei mari papasina yekuti nditumirwe pocket money. ndichakuudzai kuti ndakasurviva sei kuchikoro ndisina munhu ainditiyekera. Ndichine pane part 2 munondifungisa guys ndikangota off topic chete ndikakangamwa ndakabirwa zvinhu taenda kuholiday ndikabirwa zvinhu. There's a friend of mine akaita chip in futi akazondibatsira then nekuti maybe ndichabata kambichana kekuchechi pandaimboenda kuti molini nengo handisi kutaura izvozvo zvemastipend I'm gonna do that. ndikungotaura zvekusaidi kwangu handisi kutaura izvi I can't do that. handisi kutaura izvozvo izvo then yekuchechi kwataienda kuti pastor wekuchechi kwataienda handiri kunyembera up to now handisati hangu ndakwanisawo kunyatsa kuvatenda zvakanaka, but kune vamwe mapastawo anobatsira zveshuwa. Saka ndichataura iyoyo nekubirwa kwandakaita zvinhu because zvinoita interconnect nemunhu wandandasiyira zvinhu wekuchechi. zvinhu zvangu zvikabiwa vakati zvakabiwa ndokubva ndazvinoona zviri kugaraji rekuchechi. ndakatoona gogo 1 yangu imwe gogo yakaenda nembavha then yeah nevamwewo ndingangoti batekeruzi nevamwewo vaishita mabrother asi vada kutishandisa kuti vatikwerete mari dzedu in terms of in the name of mabrothers vatikwereta mari vakasingadzose kusvika izvozvo tatowo kuno mari idzodzo dzakangorova nekuda kwokuti vaitiri madhikoni kana kuti tiri mabrother mari dzikarova. ndikuzvitaura izvozvo izvo mangwana banditenemeshe because mari yangu yanga iri patofi papapo mari dzikatongorova tikatozodzitukirwa futi mari dzacho takudzivhunza nemadhikoni acho iwayo vakatotituka kuti tisanyangadza asi vari dhikoni vekuchechi vatikwereta mari. ndasitomborini ndega tatikatoti one day vakatuka vakati tisanyangadza what is 200 rands apenda ndiri mustudent chida mari yangu vakati what is 200 rands but vaitadza kundipa mari yangu vakandirambira mari yayo ikatongorova nemwe futi tatikatowanda vaingouya chiti kana kuti tikuya kwakati ngiri nedosa ngiri ndikudzosera izvozvi zvida kudzosera izvozvi tipe mari yedu varamba. But at the end of the day muridzi wechechi munhu ari bho hatidi kunyembera munhu ari bho. tikachataura about that nekuti batsiro kwavaiita dzimwe kana zvinhu zvakaoma chaiko chaiko. Then I think ndoinenge last episode yangu yekustada kuSouth Africa masetup ekuchechi maweekends kuti aigona maspenda sei futi yeah saka ndati kuchechi nekubirwa kwandakamboita neshamwari yangu zondibatsira kwakaita ichifuti ndichadzifunga kuti ndiri paTanzania ipi ndodzifunga ndodzibatanidza ndozvandichaita mangwana. Then ndoida kuti nokuconcluda manje kuti ndakazobva kuSouth Africa ndikazoenda kuZimbabwe ndikazombonoenda futi temporary teaching nyange 10 rand because waiti ukaona 10 rand kudai wairidza mhere kuti nhai Jehovha ndati ndichingobva panapa ndikubva ndanonyora title yangu yetopic yemangwana
Chandokwanisa kungoti ndechekuti chokwadi pamberi paMwari, some of the people vaienda kukereke kwababa ava they were very nice. Kwete vamwe vanhu vaizoteka advantage vaifunga kuti nekuti muri vana vechikoro tongoita zvatoda tichingotora mari, not kuti vaiita zvimwe zvinhu zviri too deep, but ngoti nyaya yekuti vanenge vachingokwereta mastudents vachikwereta in the name of kuti ndiri mudhikoni and hapana zvaunondiita. That was bad though. But mufundisi good munhu, mufundisi up to now ndinogona kutongomira kuti kana vakasidawo madhirama vakaita, but chandoziva ndechekuti pa3 years idzodzo mufundisi aibatsira mastudents zvisingaite. Kusatenda uroi guys, vakabatsira mastudents mufundisi iwayo. Saka ndichataura mangwana about that, nekuti woindaisitira vanhu maassignment. Nepandakazofoira ndizi kuitira vanhu maassignments ndikashima musodzi. Guys, good night. Ndakuenda ndikatimboona ndigare 2 minutes. Timboona kuti hanzi ndaloka hanzi 200 uri student, even usiri yakawandisa 200 rands yakawandisa sei tripedza tendai chipere ndakaita friend yandakazongoita futi for 1 year zvangu, but degree rangu ndakapedza ne-international studies and criminology. Ndozokuudzira futi kuti handakugraduate. Kwete kuti handakugraduate, handina kukwanisa kuita kuedhewa pagraduation list yevanhu. Hanzi puhwa mari yako kunoku i12:06 dzemanheru. Nditomboziva kuti vakazinda zvakasopera ningirikiri zvakasopera izvo. Aiwa haina kana basa 200 rands zvakasotopera zvazvo, but ingotaura kuti sestory time, not kuti ndikuida, handisi kuida zvangu, but ingoriwo story time yangu because imari yakaenda kasaka is my story time. Imari yakaenda yava 200 rands. And vanga vane rafu zvavo mudhikoni wavo, very rough, not zvokumbonyemera, very rough. And vanhu wobva vaichema ndikuti good night nekuti ndakubva paFacebook ndakunoitawo zvimwe. So I'm saying good night. There's nothing bad about saying that. Yeah, ndiwo kwafema zviri sei. Ndakutoenda ini, but ndambotanga ndarecorda tumaclips. I hope ndokwanisa kubudisa 2, then pamwe ndombobika ndoluma ndozomirira live yangu iri kona 11 dzekunoko. That will be 6 p.m. Zim time. That will be 6 p.m. Zim time. Guys, mastories angu ukaona ndikangobva kuSouth Africa ndikapedza mastories ekuSouth Africa, mastories angu ainga kutanga kunopera guys. Oh my god, saka ndienda kutaura zviri kana kunopera guys. Mastories angu ane paanogumira, because even kuYouTube takapedza kama story times acho ese. Saka taimbotovavigira futi zvinhu maserevhita nemandovi taivavigira votituka futi, taitovavigira takatowanda, takawanda. But inodabeka, but itori story time yangu, is part of my story time, so ndichazvitaura bwana. Okay guys, ndakuenda onzitora mari United. Anyway, inotambika guys, we learn from our mistakes. Yandide guys, ndakumboda kumbonobika, ndikabika ndorekodha, kana ndotanga kurekodha ndozondobika. 11 dzichiri kure, so zvizi 6:15 ndarekodha ndozoidi guys. Bye bye, good night guys. Ndakuenda, bye bye. Good night, see you. Vandoona kuYouTube, I'll see you later kuYouTube. Tukuita no ndiwe kwafema mastory times eku Thailand. Zvandikuita mastory times angu ka ndakakana kukoma follow ma live angu ese ndakatanga nekumusha ndiri kumusha ese kumusha ndikabva tikapinda kwenda kuHarare ndikabva tikapinda yekuti inonzi tikapinda yekuti temporary teaching tikabva iko zvino zvinda kuSouth Africa manje. Saka mastory times angu ane mastages. Saka tikapedza eSouth Africa zvese nema mistakes I made ndobva ndapedza ndodzokera futi, because pane
back and forth ekuti after ndapedza ndakambozinda kuZimbabwe ndikanoita mabiribobi futi ndikadzoka futi kuSouth Africa ndikazobva ndikadzokera futi ndikazouya kunoku kwacho ndine madhama anguwo futi and ndakaita nema-mistakes amwe andakaitawo ndinge ndichiona kuti this was a mistake iwe yandinge ndidzidzawo. Like I said, I'm not perfect, saka andingamboda kuita kunge maimusamari. Pane I remember this other time pandaiita ma-story times angu kuYouTube, pane mwaigogona nguva yachingoti why is it that you unoita musamariya pese, saka ndofunga anenge asina kana kuti kuteerera mamwe ma-story times angu aya andinge ndakataura kuti I made a mistake yakati because anenge akufunga pamwe pandiri kutaura ma-stories angu ndikuda ngozvi-perfect. I'm not perfect, ndakatoita ma-mistakes and I can even make ma-mistakes. Handisi Mwari, ma-mistakes anoitika. Hapana pana ndimbori perfect pandinenge ndakatoresha ndotokudza kuti apa ndakaresha apa ndotokuudzai kuti pana apa ndakareshesa ende zvoitika. Ona manje. So guys, good night. Ndakuinda. Bye bye.